We would like to welcome you to this brand new program called The Mission Story, hosted by Pastor Mandina. And the storyline is the life of modern day missionaries. Yeah, tunochema zvakanyanya. Mukatarisa vakatitangira vaisangana nema challenges. But kachemero kavo kakatisiyana nekedu. I don't know mwari zvavanoita kuti vakusimbise pabasa ravanenge vachiita. You know, it was fire. Wow. The district was lit. Wow.